muti pandimire ndounonzi mujatrofa sezita ratinoziva zvikuru, asi jatrofa rimwe rezita rebotanical name yacho pachirungu kuti jatrofa carcass, zvinoreva mushonga wachiremba kana doctors nutrition. Pachivanhu pedu kwamutoko nekunyanga vanouti mujerimono, ndo zita ranopiwa muti uyu. Kazhinji takanzwa nezvawo kunzi ndowedhiziri rekusifambisa marori nematrakita nekudii, asi tiri kudzimbawo unotibatsira zvikuru. Tichitanga neoiri yacho inobuda kubva muvana vemujatrofa uyu vanosvinwa nemushini unongoshandiswa kusvina mafuta epfuta kana nzungu. Mafuta anobuda umu anogona kutibatsira paganda, pazvirwere zveganda zvinova izvo ana mhezi, makenza kana magomarara eganda, ana ekzima kuvaviwa kune kuita vana mumwiri mavo kunenge vadikitira. Saka zvimwe zvinobatsira mafuta epfuta paganda remunhu. Topedza mafuta aya anogona kushandiswa kugadzira sipo. Sipo inogadzirwa nemafuta ejatrofa inogona kushandiswa kugeza vanhu isusu, kugeza nhumbi, kugeza toti midziyo sefanira kuti maplates, right. Topedza ipapo anogona kushandiswa kuti mafuta, kuzora mafuta. Opedza anogona kushandiswa kugadzira marambi asingabuditse chiutsi, asinganhowe uye anodzinga mosquito. Kuribadza rambi racho mumba mosquito rina hapana, chiutsi hapana. Uyewo kana kwakumaindastry vanogona kushandisa jatrofa yeoiri yekugadzira plastic, zvinhu zvese zveplastic zvinogona kugadzirwa nemafuta ejatrofa, right. Topedza izvozvo mashizha hongu kana pakuzoshandiswa kuadya kwakuda ana mazvikokota vanoziva nezvemahebhu kune zvo zvingaitwa zviri kumba, asi kushandisa panze, kachira panze kuti achidyiwe mukati, panogotora mashizha aya ochekwa chekwa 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 moiswa mvura matogadzira tii yemajatrofa, asi kwete yekumwa, yekuisa kana mubhaketi kana muchirongo, ponyikwa makumbo kuitira zvirwere zvemabhonzo zvaya zvinonzi kana kuti arthritis, kana nzi ane chitsinga ndo rheumatism kana kuti arthritis. Anoshanda zvakanyanya chazvoti mazuva mairi 1 or 2 days munhu waswera uchinyika kudaro makumbo achadini, haacharwadzi. Ndoda kureva kana vanenge vane musana panogona kutovewa musana vaya nemashizha emujatrofa, maringe nezvinomboitwa mashizha epfuta. Saka ndo zvimwe zvinhu zvinobatsirwa nejatrofa iyi. Tichidaro jatrofa iyi tikacheka sezvandiri kuita izvi panapa kudai apa kudai so, pane muto unotanga kubuda apa ushu muto iwoyu ushu unogona kushandiswa kutoisa pachironda. Ipapo watongokuwara yatobuda yanotokwana kuzora pachironda, zvichimisa utachiwana kupinda pakuwara ganda paya, zvichimisa kuramba ropa richibuda pachironda icho chaicho. Saka ndo zvimwe zvinhu zvinoshanda mujatrofa kana mujerimono. Midzi yacho inogona kuomeswa, yopiswa, yoshandiswa sesauti mudzimba hongu. Kana musikazive tiripo, mukazonyatsobvunza tinokuudzai zvinonzwai, asi inogona kushandiswa kudaro. Uye panogadzirwa sipo paya nemafuta anenge abva mumodzi, panogadzirwa kuita sipo panogona kushandiswa dota ripi rabva midzi miya kana rabva kumusoro kunoku. Uye chimwe chandokurudzira mujatrofa uyu kwedu sitozviita kunyanga kunyamaro panyakomba unoshandiswa sekunge kuti heji, nekuti ukataswa haudyiwe nemujuru. Kutouisa iwo mashizha acho kana tii yacho pane mujuru haudi. Saka unogona kushandiswa sefenzi kana seruzhowa pachivanhu, kana kungotora cutting kungodimbura chipisi chakadai zvotodzimikirwa, haudi kudiridzwa, haudi kudii, wotofamba zvakanaka. Tichiraudzira futi ipapo mashizha aya anoshanda segreen manure. Kutotorwa ipapo oisiwa muhomba kana une chiri kurimwa ipapo otoita sekuti manure chekutanga, odzinga futi zvimwe zvipembenene zvinoita kubata ungave muriwo wedu kana chirimwa chatarima ipapo. Imwe ndinoda kunditaura nekuti ndo zvimwe zvinoshandiswa mujatrofa ende zvinenge zvichibatsira vanhu vanenge vada kuti vange vachirima vachiita zvinhu zvavo vari vatano. Mujatrofa wedu uya unogona kushandiswa semwenje. Modzi dzacho idzi dzikatorwa zvikudai dzikamenywa kungobvisa kaganda kekunze akaka,
kanotoita rambi rekuti vanhu vanotoona mumba vari kubika, vada kuona pavanorara, kuona kuti hapana nyoka here pamagumbezi, kanombenywa sezvandiri kuita izvozvi usingapwanye kari mukati kachena aka kanova ndo kanzungu kacho kemujatrofa aka kadai izvi ikaka kadai unogona kutokabatidza kotobvira, asi ukazobatidza nemaoko unotsva. Saka tinoita sezvataita apa, tongopamudzira kudzikisa kuzasi uku totobata panapa, tototungira sezvizvizvi pakawaya keda apa, totobatidza apa, aka kapera kubvira koyaka, ende haumbobvira zvokuti uri kukurumidza kupera, kwete, totipa papa kana 10 minutes 30 minutes 40 minutes zvichienda zvakadaro, nekuti mumba mune mhepo yakadii, asi motoona zvakanaka. Uye pachibvira kudaro unodzinga mosquito umutu unokonzera chirwere chemarariya. Saka chinhu chakanaka kuva nacho pamba uye kuchishandisa. Ende mataura ndeti haunetse kudi kudyara, kungodyara idzodzi mhodzi dzinomera kana kutukuta makatings kwakuzongendera mberi uchishandiswa muutano hwevanhu.